Holyten mushonga. So today nasitina dzorai mushonga vana mavanga ndabaiwa nova. Yeah guys, song yo I kind of feel emotional with it. Why? Cause dzorai mushonga guys, ne video rashona rakabuditsa Holyten achirohwa guys achi uyu mozoti zvesho ndakazombonoti sometimes munhu anoti demotivate kana kuti vanhu anotiuraya chaivo ihama guys. We think kuti hama ndo family, ndo vanhu vanomira nesu, but at some point ndo vanhu vachona vanotoda kutokuuraya, vanoda kutokudya. Kana bhaibheri shoko raMwari rinotaura zvinizvo, a strong man cannot break the house of a strong man. He cannot break a house of the strong man, but the one that is inside is the one that can break him. So I also believe kuti that song dzorai mushonga muzoti ndakasofila emotional pandanakirwa napo pati kuti ndabaiwa nova. But kana mbonoti mna comic pastor mu video ko comic pastor kutozonyarara kuti munhu mushinu. Yo guys, sometimes like it's painful. That video it's good one, but it's painful guys. So guys, I just want to thank you guys. Ne support ya Mondi, but you guys are amazing. But don't forget to subscribe please. And munoona futi mushonga ya Holyten. Holyten inango muZimbabwe is my favorite artist in the Holyten. And somebody released song na Holyten and I don't like this song ya Holyten ever since. But pasina mbodaro guys, song ekuti dzorai mushonga vana vane mavanga ndabaiwa nova hama dzandiparadza. Hama I wish, but then even in my life too, you'd see kuti kana muroi ihama, kana mbava ihama, kana nane godo ihama. Kimbari one, yeah, Holyten this, Holyten guys, you lie, that's a lie guys. Song ekuti dzorai mushonga akaimba nani, akafeature ani song yo yasaikonakidza. The song is amazing guys. I'll actually give it an 8. Why would I give it an 8? Song yo ndaipira 8 nyeti kutamba nema emotions edu guys. Please stop playing with our emotions. Because in that wadzoti hama dzandiparadza guys, ndichinyasona chenda kubhadhara. That was so real, like that was real. The video was okay, it was nice. Don't forget guys, this is a girl no. I want to thank you all guys nekuona nekusubscribe guys. Ndotokutendai musakangane kulike mongoshare chichipepaya toramba tichingodzoka nana Holyten. Thank you guys for your time. This is a girl Nana Bang. I love you all.